vaHebheru chitsauko chokutanga. Kare Mwari akataura kumadzitateguru edu kubudikidza navaprofita panguva zhinji uye nenzira dzakasiyana-siyana. Asi mumazuva ano okupedzisira akataura kwatiri nomumwanakomana wake, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, uye naiyewo waakaita naye nyika. Mwanakomana ndiye chadzera chokubwinya kwaMwari uye ndiye mufananidzo wake chaiwo. Anochengeta zvinhu zvose neshoko rake rine simba. Mushure mokunge apedza kunatswa kwezvivi, akagara kurudyi rwamambo kudenga. Saka akava mukuru kupfuura vatumwa, sezvo zita raakapiwa nhaka yaro rakanyanya kunaka kupfuura ravo. Nokuti ndoupi pakati pavatumwa Mwari waakamboti kwaari, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndava baba vako, kana kutizve ndichava baba vake naiye achava mwanakomana wangu? Uyezve Mwari paanouyisa dangwe rake munyika anoti, vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Achitaura pamusoro pavatumwa anoti, anoita vatumwa vake mhepo, varanda vake mirazvo yomoto. Asi pamusoro pomwanakomana anoti, chigaro chenyu choushe, imi Mwari, chichagara nokusingaperi-peri, uye kururama kuchava tsvimbo youshe hwenyu. Makada kururama uye mukavenga kusarurama. Naizvozvo Mwari wenyu akakuisai pamusoro peshamwari dzenyu nokukuzodzai namafuta okufara. Anotizve, pakutanga imi Ishe makateya nheyo dzenyika, uye matenga ndiwo basa ramaoko enyu. Zvichaparara asi imi mucharamba muripo, zvichasakara zvose senguo. Muchazvipeta sejasi, senguo zvichashandurwa. Asi imi munoramba makadaro, uye makore enyu haatongogumi. Ndoupi pakati pavatumwa akamhonzi naMwari, gara kurudyi rwangu kusvikira ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako? Ko, vatumwa vose havasi mweya inoshumira yakatumwa kuzobatsira vaya vachadya nhaka yoruponeso here? VaHebheru chitsauko chechipiri. Saka tinofanira kuteerera zvikuru izvo zvatakanzwa kuitira kuti tirege kutsauka, nokuti kana shoko rakataurwa navatumwa rakanga rakasimba, uye kana kudarika nokusateerera kwose kwakapiwa chirango chakafanira, ko, isu tichapunyuka sei kana tisina hanya noruponeso rwakakura zvakadai? Ruponeso urwu rwakatanga kuziviswa naIshe rwakasimbiswa kwatiri naavo vakamunzwa. Mwariwo akarupupurira nezviratidzo zvishamiso, mabasa esimba akasiyana-siyana, uye nezvipo zvomweya mutsvene nokuda kwake. Hapazi pasi pavatumwa pakaiswa nyika inouya yatiri kutaura nezvayo. Asi mumwe akapupura kwazvo pane imwe nzvimbo achiti, ko, munhu chii zvamunomufunga, kana mwanakomana womunhu zvamune hanya naye? Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa, makamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa, uye mukaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Pakuisa zvinhu zvose pasi pake, Mwari haana kusiya chinhu chimwe chete chisina kuiswa pasi pake. Asi panguva ino hationi zvinhu zvose zvakaiswa pasi pake, asi tinoona Jesu akaitwa muduku zvishoma kuvatumwa. Zvino ashongedzwa korona yokubwinya nokukudzwa, nokuti akatambudzika murufu, kuitira kuti nenyasha dzaMwari anzwe rufu nokuda kwavose, mukuuyisa vanakomana vazhinji pakubwinya. Zvakanga zvakafanira kuti Mwari, iye akaitirwa zvinhu zvose uye akaita kuti zvinhu zvose zvivepo, aite muvambi woruponeso rwazvo rwakakwana nenzira yokutambudzika. Vose iye anoita kuti vanhu vave vatsvene, uye avo vanoitwa vatsvene ndevemhuri imwe chete. Saka Jesu haana nyadzi kuti avaidze hama. Anoti, ndichaparidza zita renyu kuhama dzangu, pamberi peungano ndichaimba nziyo dzokukurumbidzai. Uyezve anoti, ndichavimba naye. Uyezve anoti, ndiri pano navana vandakapiwa naMwari. Sezvo vana vane ropa nenyama, naiyewo akagovana navo pakuva nyama kwavo, kuitira kuti rufu rwake ruparadze iye ane simba rorufu, iye dhiabhori, uye agosunungura vaya vakanga vakasungwa muuranda upenyu hwavo hwose nokutya kwavo rufu. Nokuti zvirokwazvo havasi vatumwa vaakabatsira, asi zvizvarwa zvaAbhurahama. Nokuda kwemhaka iyi aifanira kuitwa sehama dzake munzira yose, kuitira kuti agova muprista mukuru ane tsitsi uye akatendeka muushumiri kuna Mwari, uye kuti ayananise vanhu nokuda kwezvivi zvavo. Nokuti iye amene akatambudzika paakaedzwa anokwanisa kubatsira vanoedzwa. VaHebheru
chitsauko chechitatu. Naizvozvo, hama tsvene, vagovani neni pakudanwa kunobva kudenga, isai pfungwa dzenyu pana Jesu, mupostori nomuprista mukuru, uyo watinopupura nezvake, akanga akatendeka kuna iye akamugadza saMozisi akanga akatendeka muimba yose yaMwari. Jesu akaonekwa kuti akafanira kukudzwa kupfuura Mozisi somuvaki weimba anokudzwa kupfuura imba yacho, nokuti imba imwe neimwe inovakwa nomunhu, asi Mwari ndiye muvaki wezvinhu zvose. Mozisi akanga akatendeka somuranda muimba yose yaMwari, achipupura pamusoro pezvaizotaurwa munguva yaizotevera. Asi Kristu akatendeka somwanakomana pamusoro peimba yaMwari, uye isu tiri imba yake, kana tikabatisisa pakushinga kwedu netariro yatinozvirumbidza pamusoro payo. Naizvozvo, sezvinotaura Mweya Mutsvene achiti, nhasi kana muchinzwa inzwi rake, musaomesa mwoyo yenyu sezvamakaita panguva dzokumukira, panguva yokuedzwa murenje. Makaedzwa namadzibaba enyu, uye kwamakore 40 vakaona zvandakaita. Ndokusaka ndakatsamwira rudzi irworwo, uye ndikati, mwoyo yavo inogara ichitsauka, havana kuziva nzira dzangu. Naizvozvo ndakapika mhiko pakutsamwa kwangu ndikati, havangazopindi pazororo rangu. Hama dzangu, chenjerai kuti pakati penyu pasava nomunhu ane mwoyo usingatendi, une zvivi, unotsauka kubva kuna Mwari mupenyu. Asi simbisanai zuva rimwe nerimwe, kana kuchinzi nhasi, kuitira kuti kusava nomumwe wenyu anoomeswa nokunyengera kwezvivi. Takauya kuzogovana muna Kristu, kana tichibatisisa kuvamba kwokutenda kwedu kusvikira pakuguma. Sezvazvakataurwa zvichinzi, nhasi kana muchinzwa inzwi rake, musaomesa mwoyo yenyu sezvamakaita panguva dzokumukira. Ndivanaaniko vakanzwa uye vakamukira? Havazivo here vaya vose vakatungamirirwa naMozisi pakubuda muIjipiti? Uye ndivanaaniko vakatsamwirwa kwamakore 40? Havazivo here vaya vakatadza vane mitumbi yakawira murenje? Uye ndivanaaniko vakapikirwa mhiko naMwari kuti havangapindi muzororo rake, kana vasiri ivo vaya vasina kuteerera? Saka tinoona kuti havana kukwanisa kupinda nokuda kwokusatenda kwavo. VaHebheru chitsauko chechina. Naizvozvo, sezvo chipikirwa chokupinda muzororo rake chichiripo, ngatichenjerei kuti kurege kuva nomumwe wenyu angatadza kusvikako. Nokuti nesuwo takanzwa shoko richiparidzwa kwatiri saivo, asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira, nokuti ivo vakarinzwa havana kuribatanidza nokutenda. Zvino isu tinotenda tinopinda muzororo iroro, sezvakareva Mwari achiti, naizvozvo ndakapika mhiko mukutsamwa kwangu kuti havazopindi muzororo rangu. Uye kunyange zvakadaro, basa rake akapedza kubva pakusikwa kwenyika. Nokuti pane imwe nzvimbo akataura mashoko aya pamusoro pezuva rechinomwe. Zvino pazuva rechinomwe Mwari akazorora kubva pabasa rake rose. Uyezve mundima iri pamusoro anoti, havazopindi muzororo rangu. Ichokwadi kuti vamwe vachapinda muzororo iroro, uye vaya vakatanga kuparidzirwa vhangeri kare havana kupinda nokuda kwokusateerera kwavo. Naizvozvo Mwari akaisa zverimwe zuva rinonzi nhasi, paakataura kare kubudikidza naDhavhidhi, sezvazvakataurwa pakutanga zvichinzi, nhasi kana muchinzwa inzwi rake, musaomesa mwoyo yenyu. Nokuti dai Joshua akanga ava pazororo, Mwari angadai asina kuzotaurazve nezverimwe zuva. Naizvozvo richiripo zororo reSabata ravanhu vaMwari, nokuti ani naani anopinda muzororo raMwari anozororawo pabasa rake, sezvakaita Mwari pane rake. Naizvozvo ngatishingairirei kuti tipinde muzororo iro, kuitira kuti pashayikwe achawa nokuda kwokutevera muenzaniso wavo wokusateerera. Nokuti shoko raMwari ibenyu uye rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kunyange kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya, namafundo nomongo, rinotonga mifungo nendangariro dzemwoyo. Hakuna chisikwa chakavanzika pamberi paMwari, zvinhu zvose zviri pachena uye zvakafukurwa pameso aiye watinofanira kuzvidavirira kwaari. Naizvozvo zvatino muprista mukuru kwazvo akapinda napakati pamatenga, Jesu mwanakomana waMwari, ngatibatisisei kutenda kwatinopupura. Nokuti hatina muprista mukuru asingagoni kutinzwira tsitsi pautera hwedu,
asi tinaye akaedzwa pazvinhu zvose sesu, asi asina chivi. Ngatiswederei tisingatyi pachigaro choushe chenyasha, kuitira kuti tigogamuchira ngoni uye tigowana nyasha, tibatsirwe panguva yokushayiwa. VaHebheru chitsauko chechishanu. Muprista mukuru mumwe nomumwe anosarudzwa kubva pakati pavanhu uye anogadzwa kuti avamiririre pazvinhu zvaMwari, kuti ape zvipo nezvibayiro pamusoro pezvivi. Anogona kunzwira tsitsi vaya vasingazivi uye navaya vari kutsauka, sezvo iye pachake ari pasi poutera. Ndokusaka achifanira kupa zvibayiro zvezvivi zvake pamwe chete nezvezvivi zvavanhu. Hapana munhu anozvipa kukudzwa uku, anofanira kudanwa naMwari sezvakaitwa Aroni. Saizvozvowo Kristu haana kuzvitorera iye kubwinya kwokuva muprista mukuru, asi Mwari akati kwaari, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndava baba vako. Uye akati, pane imwe nzvimbo, ndiwe muprista nokusingaperi worudzi rwaMerikizedheki. Pamazuva oupenyu hwaJesu panyika, akauya kuna iye akanga achigona kumurwira parufu neminyengetero nemikumbiro, achichema nokuchema kukuru nemisodzi, uye akanzwika nokuda kwokutya kwake Mwari. Kunyange zvake akanga ari mwanakomana, akadzidza kuteerera kubva pakutambudzika kwake, uye akati akwaniswa, akazova muvambi wokuponeswa kusingaperi kuna vose vanomuteerera. Uye akanzi naMwari ave muprista mukuru worudzi rwaMerikizedheki. Tine zvizhinji zvokutaura pamusoro peizvi, asi zvinorema kuzvitsanangura kwamuri, nokuti munononoka kunzwisisa. Nokuti kunyange maifanira kuva vadzidzisi, pari zvino munotoda mumwe munhu kuti akudzidzisei zvakare zvokwadi yezvokuvamba zveshoko raMwari, muchiri kuda mukaka kwete zvokudya zvikukutu. Mumwe nomumwe anoraramiswa nomukaka achiri mucheche haasati anzwisisa dzidziso pamusoro pokururama, asi zvokudya zvikukutu ndezvavakuru, avo vakazvidzidzisa nokuramba vachizviita, kutsaura zvakanaka kubva kune zvakaipa. VaHebheru chitsauko chechitanhatu. Naizvozvo ngatisiyei dzidziso dzokutanga pamusoro paKristu uye tipfuurire mberi mukukura, tisingaisizve nheyo dzokutendeuka kubva pamabasa anotungamirira kurufu uye nokutenda muna Mwari. Dzidziso pamusoro pokubhabhatidzwa nedzokuisa maoko pamusoro, dzokumuka kubva kuvakafa uye nedzokutongwa kusingaperi. Uye kana Mwari achitendera, ndizvo zvatichaita. Nokuti hazvigoni kuti vaya vakambovhenekerwa, vaya vakamboravira chipo chokudenga, vagoverwa Mweya Mutsvene, vakaravira kunaka kweshoko raMwari uye namasimba enyika inouya, kuti vatendeukezve mushure mokunge vatsauka. Nokuti pakurasikirwa kwavo vanorovererazve mwanakomana waMwari, vachimunyadzisa pachena. Nyika inonwa mvura inonaya nguva nenguva pamusoro payo, uye inobereka zvirimwa zvinobatsira avo vanoirima. Ndiyo inoropafadzwa naMwari, asi nyika inobereka minzwa norukato haibatsiri uye ine dambudziko rokuti ichatukwa, pakupedzisira ichapiswa. Kunyange zvazvo tichitaura sezvizvi, hama dzinodikanwa, tinoziva kwazvo kuti kwamuri kuchabva zvinhu zviri nani, zvinhu zvinoshanda pamwe chete noruponeso. Mwari haazi asina kururama, haangakanganwi basa renyu norudo rwamakamuratidza pamaibatsira vanhu vake, uye kuti muchiri kuramba muchivabatsira. Tinoda kuti mumwe nomumwe wenyu ave nokushingaira kumwe cheteko kusvikira kumagumo, kuitira kuti muve nechokwadi chetariro yenyu. Hatidi kuti muve simbe, asi kuti muve vateveri vaavo vanodya nhaka yakavimbiswa kubudikidza nokutenda nokutsungirira. Mwari paakaita vimbiso yake kuna Abhurahama, sezvo kwakanga kusina mumwe mukuru kwaari wokuti angapika naye, akapika naiye amene achiti, zvirokwazvo ndichakuropafadza uye ndichakupa zvizvarwa zvizhinji. Uye mushure mokumirira nomwoyo murefu, Abhurahama akagamuchira chipikirwa. Vanhu vanopika nomukuru kwavari, uye mhiko ndiyo inosimbisa zvinenge zvataurwa, uye inopedza gakava rose. Nokuti Mwari aida kuti aratidze pachena kusashanduka kwechido chake kuvadyi venhaka yakapikirwa, akakusimbisa nemhiko. Mwari akaita izvi kuitira kuti nezvinhu zviviri zvisingashanduki, zvokuti Mwari haagoni kureva nhema, isu vakatiza tikandobatisisa tariro yatakapiwa
tichasimbiswa zvikuru. Tine tariro iyi sechibatiso chomweya chakasimba chisingazungunuswi, inopinda mukati mechidzitiro chomutemberi. Makapinda Jesu akatitangira isu, akapinda akatimiririra, akava muprista mukuru nokusingaperi worudzi rwaMerikizedheki. VaHebheru chitsauko chechinomwe. Merikizedheki uyu aiva mambo weSaremu uye aiva muprista waMwari wokumusoro-soro. Akasangana naAbhurahama pakudzoka kwake achibva kundokunda madzimambo, akamuropafadza. Uye Abhurahama akamupa chegumi chezvinhu zvose, kutanga zita rake rinoreva kuti mambo wokururama, uyezve mambo weSaremu, zvinoreva kuti mambo worugare, asina baba kana mai, asina madzitateguru, asina mavambo amazuva kana magumo oupenyu, somwanakomana waMwari anoramba ari muprista nokusingaperi. Chingofungai kuti akanga ari mukuru sei, kunyange natateguru Abhurahama akamupa chegumi chezvaakanga apamba. Zvino murayiro unoti avo vari zvizvarwa zvaRevhi vakava vaprista kuti vatore chegumi kuvanhu, idzo hama dzavo, kunyange zvazvo hama dzavo dziri zvizvarwa zvaAbhurahama. Murume uyu kunyange zvakadaro akanga asina rudzi runobva pazvizvarwa zvaRevhi, asi akatora chegumi kubva kuna Abhurahama uye akaropafadza iye akanga ane zvipikirwa. Uye hapana kukahadzika kuti muduku anoropafadzwa neakamupfuura paukuru. Panyaya iyi yokutanga, chegumi chinotorwa navanhu vanofa, asi pane imwe nyaya iyi chinotorwa naiye anonzi mupenyu. Mumwe angati Revhi anotora chegumi, akapawo chegumi kubudikidza naAbhurahama, nokuti Merikizedheki paakasangana naAbhurahama, Revhi akanga achiri muchiuno chatateguru vake. Kana kukwaniswa kwaigona kuvapo nenzira youprista hwaRevhi, nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. Ko, mumwe muprista aifanira kuzomuka sei iye ari worudzi rwaMerikizedheki, asiri worudzi rwaAroni? Nokuti kana uprista uchishandurwa, kunofanirawo kushandurwa murayiro. Iye anorehwa zvinhu izvi pamusoro pake ndoworumwe rudzi, uye hakuna mumwe worudzi urwu akamboshumira paaritari, nokuti zviri pachena kuti Ishe wedu akabva kurudzi rwaJudha, uye pamusoro porudzi urwu Mozisi haana kumbotaura zvavaprista, uye zvatataura zvinotobva pachena, kunyanya kana mumwe muprista akaita seMerikizedheki achionekwa, uyo ava muprista kwete nokuda kwomurayiro wenhoroondo yamadzitateguru ake, asi nokuda kwesimba roupenyu husingaparadziki. Nokuti zvakataura zvichinzi, iwe uri muprista nokusingaperi worudzi rwaMerikizedheki. Murau wokutanga wakaiswa padivi nokuti wakanga une utera uye usina maturo, nokuti murayiro hauna chinhu chawakaita kuti chive chakakwana, uye tariro iri nani inoziviswa, yatinoswededzwa nayo pedyo naMwari. Uye hazvina kuitwa pasina mhiko, vamwe vakava vaprista pasina kana mhiko zvayo. Asi iye akava muprista ane mhiko, Mwari paakati kwaari, Ishe akapika uye haangashanduri murangariro wake, iwe uri muprista nokusingaperi. Nokuda kwemhiko yake, Jesu akava rubatso rwesungano inopfuura nokunaka. Zvino kwakava navazhinji vavaprista, nokuti rufu rwakavatadzisa kupfuurira mberi paushumiri. Asi Jesu, nokuti anogara nokusingaperi, ano uprista huchavapo nokusingaperi. Naizvozvo anogona kuponesa zvizere vaya vanouya kuna Mwari kubudikidza naye, nokuti anorarama nokusingaperi achivanyengeterera. Muprista mukuru akadai anotipa zvatinoshayiwa, iye mutsvene, asina chaangapomerwa, asina kusvibiswa, akatsaurwa kubva kuvatadzi, akasimudzirwa pamusoro pamatenga, asingafanani navaya vaprista. Haafaniri kubayira zvipiriso zuva rimwe nerimwe, kutanga pamusoro pezvivi zvake, pashure pamusoro pezvivi zvavanhu. Iye akabayira zvivi zvavo kamwe chete zvikapera paakazvipa iye, nokuti murayiro unogadza vanhu vanoutera savaprista vakuru, asi mhiko yakauya shure kwomurayiro, yakagadza mwanakomana uyo akakwaniswa nokusingaperi. VaHebheru chitsauko chesere. Shoko guru pane izvozvi zvatiri kutaura ndiro iri rokuti
tino muprista mukuru akadai akagara kurudyi rwechigaro chaishe kudenga, uye anoshumira muimba tsvene, iyo tabhenakeri chaiyo yakamiswa naishe, kwete nomunhu. Muprista mukuru mumwe nomumwe akagadzwa kuti ape zvipo nezvibayiro kuna Mwari. Naizvozvo zvakanga zvakafanira kuti uyu ave nechokubayirawo. Dai akanga ari panyika angadai asina kuva muprista, nokuti vaprista vakanga varipo kare vaibayira zvipo sezvakarehwa nomurayiro. Vaishumira panzvimbo tsvene inova mufananidzo nomumvuri wezviri kudenga. Nokuda kweizvi Mozisi akayambirwa paakanga ava kuvaka tabhenakeri. Uve nechokwadi kuti waita zvose maererano nomufananidzo wawakaratidzwa mugomo, asi ushumiri hwakapiwa Jesu hwakapfuura hwavo pakunaka, sezvo ari murevereri wesungano inopfuura nokunaka pane sungano yakare, uye yakasimbiswa nezvipikirwa zviri nani. Nokuti dai pakanga pasina chakaipa nesungano yokutanga, pangadai pasina kuwanikwa mukana weimwe sungano. Asi Mwari akaona kukanganisa kwavanhu ava akati, nguva inouya, ndizvo zvinotaura Ishe, yandichaita sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Haichazovi sesungano yandakaita namadzitateguru avo pandakavabata noruoko kuti ndivabudise kubva muIjipiti, nokuti havana kuramba vakatendeka kusungano yangu, neniwo ndakavasiya, ndizvo zvinotaura Ishe. Iyi ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri. Mushure menguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Ishe, ndichaisa mirayiro yangu mundangariro dzavo, uye ndichainyora pamwoyo yavo. Ndichava Mwari wavo, uye vachava vanhu vangu. Hakuna munhu achazodzidzisa muvakidzani wake, kana munhu kudzidzisa hama yake achiti, ziva Ishe, nokuti vose vachandiziva, kubva kumuduku kusvikira kumukuru pakati pavo. Nokuti ndichavaregerera zvakaipa zvavo, uye handizorangaririzve zvivi zvavo, nokuti akati sungano iyi itsva. Ipapo akashayisa basa yokutanga. Zvino chinhu chisisina basa uye chava chekare chichaparara nokukurumidza. VaHebheru chitsauko chepfumbamwe. Zvino sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yokunamata Mwari uye neyeimba tsvene yapanyika, tabhenakeri yakamiswa. Mukamuri rayo rokutanga makanga mune chigadziko chomwenje netafura uye nezvingwa zvitsvene. Iyi ndiyo yainzi nzvimbo tsvene. Mberi kwechidzitiro chechipiri kwakanga kune kamuri yainzi nzvimbo tsvene-tsvene, yakanga ine ndiro yegoridhe yezvinonhuhwira uye neareka yesungano yakanga yakafukidzirwa negoridhe. Muareka iyi ndimo makanga mune hari yegoridhe yakanga ine mana, netsvimbo yaAroni yakanga yatungira, uye namahwendefa esungano. Pamusoro peareka pakanga pane makerubhi okubwinya aidzikatidza chifunhiro chengoni. Asi hatingatauri nezvezvinhu zvose izvi zvizere iye zvino. Zvinhu zvose zvakati zvagadzirwa saizvozvi, vaprista vaizopinda mukamuri yokutanga nguva dzose vachiita ushumiri hwavo, asi muprista mukuru oga ndiye aipinda mukamuri yomukati kamwe chete pagore, uye asingatongopindi asina ropa raaizvibayira iye pachake nezvivi zvavanhu zvavakanga vaita mukusaziva. Mweya Mutsvene airatidza nechinhu ichi kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene-tsvene yakanga isati yaratidzwa, sezvo tabhenakeri yakanga ichimire. Uyu mufananidzo wenguva ino zvichareva kuti zvipo nezvibayiro zvaibayirwa zvakanga zvisingagoni kuchenesa hana yaiye ainamata. Zvinongova zvokudya nezvokunwa uye nokushamba kuzhinji zvapanyama zvavakatemerwa kusvikira panguva yokuvandudzwa. Kristu paakauya somuprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvatova pano kare, akapinda nomutabhenakeri yakapfuura pakukura uye napakukwana isina kugadzirwa nomunhu, zvichireva kuti yakanga isiri chikamu chokusikwa kuno. Haana kupinda nokuda kweropa rembudzi neremhuru, asi akapinda munzvimbo tsvene-tsvene neropa rake chairo, akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Ropa rembudzi nerenzombe namadota etsiru zvaisaswa pamusoro paavo vakanga vakasvibiswa, zvaiita kuti vatsvene vanatswe panyama. Ko, kuzoti zvino iro ropa raKristu, uyo kubudikidza nomweya anogara nokusingaperi-peri akazvipa, asina chaangapomerwa kuna Mwari, akachenesa hana dzedu kubva
kubva pamabasa ose anotungamirira kurufu, kuitira kuti tigoshumira Mwari mupenyu. Nokuda kwaizvozvi, Kristu ndiye murevereri wesungano itsva, kuitira kuti vaya vakadanwa vagogamuchira chipikirwa chenhaka isingaperi zvino, sezvo akafa sedzikinuro kuti avasunungure kubva pazvivi zvavakaita vari pasi pesungano yokutanga. Nokuti kana iri nhaka yakanyorwa, panofanira kuvapowo nechokwadi chorufu rwaiye akaiita. Nokuti nhaka yakanyorwa ine simba chete kana munhu afa, haina simba kana akaiita achiri mupenyu. Ndokusaka sungano yokutanga isina kushanda pasina ropa. Mozisi paakaparidza mirayiro yose kuvanhu vose, akatora ropa remhuru pamwe chete nemvura neshinda tsvuku uye namapazi ehisopi, akasasa pabhuku rakapetwa uye napavanhu. Akati, iri iropa resungano yamakarayirwa naMwari kuti muchengete. Nenzira imwe cheteyo akasasa neropa tabhenakeri nezvinhu zvose zvaishandiswa pakushumira mairi. Zvirokwazvo murayiro unoda kuti zvinhu zvinenge zvose zvinatswe neropa, uye pasina kuteurwa kweropa hapana kuregererwa. Naizvozvo zvaifanira kuti mifananidzo yezvinhu zvokudenga inatswe nezvibayiro izvi, asi zvinhu zvokudenga zvacho zvaifanira kunatswa nechibayiro chinopfuura izvi. Nokuti Kristu haana kupinda panzvimbo tsvene yakagadzirwa nomunhu, yakanga ichingova mufananidzo waiyo yechokwadi chaiyo. Akapinda kudenga chaiko kuti atimiririre pamberi paMwari, uye haana kupinda kudenga kuti azviite chibayiro kakawanda, somuprista mukuru anopinda munzvimbo tsvene-tsvene gore negore neropa risiri rake. Zvino Kristu angadai akazotambudzika kakawanda kubva pakuvambwa kwenyika, asi zvino akaonekwa kamwe chete pamagumo enguva kuti aparadze chivi nokuzviita chibayiro iye pachake, sezvo munhu akatemerwa kufa kamwe chete, uye shure kwaizvozvo agotongwa. Saizvozvo Kristu akabayirwa kamwe chete kuti atakure zvivi zvavanhu vazhinji, uye achazoonekwa kechipiri asingatakuri zvivi, asi kuti auyise ruponeso kuna avo vakamumirira. VaHebheru chitsauko 10. Murayiro unongova mumvuri chete wezvinhu zvakanaka zvinouya, kwete izvo chaizvo. Nokuda kwaizvozvo haungagoni kuita kuti avo vanoswedera kuti vanamate gore rimwe nerimwe naizvo zvibayiro zvimwe chetezvo zvavanoramba vachibayira kuna Mwari vakwaniswe. Dai zvaigona kudaro, zvingadai zvisina kupera kubayirwa here? Nokuti vanonamata vangadai vakanatswa kamwe chete zvikapera, uye vangadai vasina kuzonzwazve mhosva yezvivi zvavo gore roga roga. Nokuti hazvigoni kuti ropa renzombe nerembudzi ribvise zvivi. Naizvozvo Kristu paakauya munyika muno akati, chibayiro nechipo hamuna kuzvifarira, asi muviri wamakandigadzirira. Zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi hamuna kufadzwa nazvo. Ipapo ini ndakati, ndiri pano mubhuku rakapetwa makanyorwa nezvangu, ndauya kuti ndiite kuda kwenyu imi Mwari. Pakutanga akati, zvibayiro nezvipiriso, zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvezvivi hamuna kuzvida kana kufadzwa nazvo, kunyange zvazvo murayiro waida kuti zviitwe. Ipapo iye akati, ndiri pano, ndauya kuzoita kuda kwenyu. Akabvisa chokutanga kuti aise chechipiri, uye nokuda kwenyu ikoko tichaitwa vatsvene kubudikidza nechibayiro chomuviri waJesu Kristu chakabayirwa kamwe chete zvikapera. Zuva nezuva muprista mumwe nomumwe aimira achiita ushumiri hwake nokuramba achibayira zvibayiro zvimwe chetezvo zvisingatongogoni kubvisa zvivi. Asi muprista uyu akati abayira chibayiro chimwe chete chenguva dzose, akagara kurudyi rwaMwari. Kubva panguva iyoyo anomirira kusvikira muvengi wake aitwa chitsiko chetsoka dzake. Nokuti nechibayiro chimwe chete akaita kuti vaya vari kuitwa vatsvene vakwaniswe nokusingaperi. Mweya Mutsvene anotipupurirawo pamusoro peizvi. Kutanga anoti, iyi ndiyo sungano yandichaita navo mushure menguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu mumwoyo yavo, uye ndichainyora mundangariro dzavo. Ipapo anotizve, zvivi zvavo nokudarika kwavo handichatongozvirangaririzve. Zvino kana izvi zvaregererwa, hakuchisina chimwezve chibayiro chezvivi. Naizvozvo hama, zvatinotsunga kuti tipinde panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva uye ino upenyu,
yatakazarurirwa kubudikidza nechidzitiro chinova muviri wake, uye sezvo tino muprista mukuru pamusoro pemba yaMwari, ngatiswederei kuna Mwari nomwoyo wechokwadi nokutendeka kwakasimba kwazvo, nemwoyo yakasaswa, kuti tinatswe kubva pahana yakaipa uye miviri yedu yakashambwa nemvura yakachena. Ngatibatisisei tariro yatinopupura tisingazungunuswi, nokuti iye akapikira akatendeka. Uye ngatirangarirei kuti tingakurudzirana sei kuti tive norudo namabasa akanaka. Tisarega kuungana sezvinoita vamwe, asi tikurudzirane zvikuru, sei sezvamunoona kuti zuva roswedera. Nokuti kana tikaramba tichitadza, tichida, kana takambogamuchira ruzivo rwechokwadi, hakuchisinazve chimwe chibayiro chezvivi, asi kungomirira tichitya kutongwa nokutsamwa kunopfuta somoto, kuchapedza vavengi vaMwari. Munhu wose akaramba murayiro waMozisi akafa asinganzwiri tsitsi pamberi pezvapupu zviviri kana zvitatu. Ko, munofunga kuti munhu akatsika pasi petsoka dzake mwanakomana waMwari, uye akatora ropa resungano iri rakamuita mutsvene sechinhu chisiri chitsvene, uye akatuka mweya wenyasha, anofanira kurangwa zvikuru sei? Nokuti tinomuziva iye akati, kutsiva ndokwangu, ini ndicharipira. Uyezve Ishe achatonga vanhu vake. Chinhu chinotyisa kuwira mumaoko aMwari mupenyu. Rangarirai mazuva okutanga mushure mokugamuchira chiedza, amakatsunga pakurwa kukuru mukutambudzika. Pane dzimwe nguva makatukwa uye mukatambudzwa pachena. Pane dzimwe nguva makagovana navo vakaitirwawo izvozvo. Makanzwira tsitsi avo vakanga vari mutorongo, mukagamuchira nomufaro kupambwa kwenhumbi dzenyu. Nokuti maiziva kuti imi pachenyu makanga mune pfuma yakapfuura nokunaka uye inogara. Naizvozvo regai kurasa kusatya kwenyu kuno mubayiro mukuru. Munofanira kutsungirira kuitira kuti kana maita kuda kwaMwari mugogamuchira zvaakavimbisa. Nokuti kanguva kaduku kasara, iye anouya achauya asinganonoki, asi akarurama wangu achararama nokutenda. Uye kana akadzokera shure handichazofadzwi naye. Asi isu hatizi ivo vokudzokera shure, vanoparadzwa, asi tiri vokutenda vanoponeswa. Mahebhuru chitsauko 11. Zvino kutenda ndiko kuva nechokwadi nezvinhu zvatinotarisira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Nokuti izvi ndizvo zvakaita kuti vanhu vekare vapupurirwe zvakanaka. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika yakaitwa nokurayira kwaMwari, zvokuti zvinhu zvinoonekwa zvakaitwa kubva pane zvinhu zvisingaonekwi. Nokutenda Abheri akapa Mwari chibayiro chiri nani pane chaKaini. Nokutenda akapupurirwa kuti akanga ari munhu akarurama, Mwari paakataura zvakanaka pamusoro pezvipo zvake. Uye nokutenda achiri kutaura nazvino kunyange zvake akafa. Nokutenda Inoki akatorwa kubva paupenyu huno, zvokuti haana kuona rufu, akasaonekwa nokuti Mwari akanga amutora. Nokuti asati atorwa akanga achipupurirwa somunhu aifadza Mwari. Uye pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Nokuti ani naani anouya kwaari anofanira kutenda kuti ariko, uye kuti anopa vanomutsvaka nomwoyo wose mubayiro wavo. Nokutenda Noa akati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvakanga zvichigere kuonekwa, akavaka areka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake. Nokutenda kwake akapa nyika mhosva, uye akava mugari wenhaka yokururama kunouya nokutenda. Nokutenda Abhurahama akati adanwa kuti aende kunzvimbo iyo yaaizogamuchira kuti ive nhaka yake, akateerera akaenda, kunyange zvazvo akanga asingazivi kwaaienda. Nokutenda akandogara somutorwa munyika yechipikirwa, saanogara munyika yavamwe. Akagara mumatende, sezvakaita Isaka naJakobho, vakanga vari vadyi venhaka yechipikirwa pamwe chete naye, nokuti akanga achitarisira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki waro. Nokutenda Abhurahama, kunyange zvake akanga apfuura Zera, uye Sara pachake akanga asingabereki, akapiwa simba rokuva baba, nokuti akati iye akamupikira akatendeka. Uye nokudaro kubva pamunhu mumwe akanga oita seafa kwakava nezvizvarwa zvakawanda, senyeredzi dzokudenga zvisingaverengeki, sejecha
pamahombekombe egungwa. Vanhu ava vose vakanga vachirarama nokutenda kusvikira panguva yokufa. Havana kuwana zvinhu zvavakavimbiswa, vakangozviona chete vakazvigamuchira zviri kure, uye vakabvuma kuti ivo vakanga vari vaeni navatorwa panyika. Vanhu vanotaura zvinhu zvakadai vanoratidza kuti vari kutsvaka nyika yavo chaiyo. Dai vakanga vachifunga nyika yakabva kwairi, vangadai vakawana mukana wokudzokera, asi vakanga vachishuva nyika yakanaka, iyo yokudenga. Naizvozvo Mwari haana nyadzi pamusoro pavo kuti anzi Mwari wavo, nokuti akavagadzirira guta. Nokutenda Abhurahama paakaedzwa naMwari akapa Isaka sechibayiro. Iye akanga agamuchira zvipikirwa, akanga obayira mwanakomana wake mumwe oga. Kunyange zvazvo Mwari akanga akati kwaari, nokuna Isaka zvizvarwa zvako zvichazovapo. Abhurahama akafunga kuti Mwari aigona kumutsa vakafa, uye tichitaura nomufananidzo akagamuchira Isaka kubva kuvakafa. Nokutenda Isaka akaropafadza Jakobho naEsau pamusoro pezvaizoitika. Nokutenda Jakobho paakanga ava kufa akaropafadza mwanakomana mumwe nomumwe waJosefa, uye akanamata akazindamira pamusoro pomudonzvo wake. Nokutenda Josefa magumo ake ava pedyo, akataura zvokubuda kwavaIsraeri kubva muIjipiti, uye akarayira pamusoro pamapfupa ake. Nokutenda Mozisi paakaberekwa, vabereki vake vakamuviga kwemwedzi mitatu, nokuti vakaona kuti akanga ari mwana akanaka, uye havana kutya murayiro wamambo. Nokutenda Mozisi akati akura akaramba kunzi mwanakomana womwanasikana waFaro. Akasarudza kutambudzwa pamwe chete navanhu vaMwari pano kufadzwa kwenguva duku namafaro ezvivi. Akati kuzvidzwa nokuda kwaKristu ipfuma huru kupfuura kupfuma kwose kweIjipiti, nokuti akanga achitarira mberi kumubayiro. Nokutenda akabva muIjipiti asingatyi kutsamwa kwamambo, akatsungirira nokuti akanga aona iye asingaonekwi. Nokutenda akavamba Pasika nokusasa ropa, kuitira kuti muurayi wamatangwe arege kuuraya matangwe eIsraeri. Nokutenda vanhu vakayambuka gungwa dzvuku sapanyika yakaoma, asi vaIjipita pavakaedza kuzviita vakanyura. Nokutenda masvingo eJeriko akawira pasi mushure mokunge vanhu vafamba vachipoteredza kwamazuva 9. Nokutenda Rahabhu chifeve haana kufa pamwe chete navasina kuteerera, nokuti akanga agamuchira vasori norugare. Uye ndichataureiko zvimwe? Handichina nguva yokutaura pamusoro paGidheoni, Bharaki, Samusoni, Jefuta, Dhavhidhi, Samueri navaprofita. Vakakunda ushe nokutenda, vakatonga nokururamisira, uye vakawana zvakanga zvavimbiswa. Vakadzivira miromo yeshumba, vakadzima simba romoto, uye vakapunyuka kubva pamunondo unopinza. Utera hwavo hwakashandurwa hukava simba, uye vakava nesimba guru pakurwa, vakakunda hondo dzamamwe marudzi. Vakadzi vakagamuchirazve vakanga vafa vavo vamutswa kuti vave vapenyu zvakare. Vamwe vakatambudzwa vakaramba kusunungurwa kuitira kuti vagozopiwa kumuka kuri nani pakunaka. Vamwe vakasekwa uye vakarohwa, uyezve vamwe vakasungwa vakaiswa mutorongo. Vakatakwa namabwe, vamwe vakaitwa zvidimbu zviviri, vakaurayiwa nomunondo. Vakafamba vakapfeka matehwe amakwai namatehwe embudzi, vasina chinhu. Vakatambudzwa uye vakaitirwa zvakaipa. Nyika yakanga isina kufanirwa navo. Vaidzungaira murenje nomumakomo, mumapako nomumakomba enyika. Vose ava vakapupurirwa kutenda kwavo, asi hapana kana mumwe wavo akagamuchira zvakanga zvavimbiswa. Mwari akanga atigadzirira chimwe chinhu chiri nani pakunaka, kuitira kuti ivo pamwe chete nesu tigoitwa vakakwana. Ahebhuru chitsauko 12. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nechivi chinongotinamatira nyore, uye ngatimhanyei nokutsungirira nhangemutange yatakayisirwa, tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Iye akatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashora kunyadziswa kwavo, uye akandogara kurudyi rwechigaro choushe chaMwari. Cherechedzai, iye akatsunga pakupikiswa kwakadai navatadzi,
kuti imi murege kuneta nokupera simba mumwoyo menyu. Mukurwa kwenyu nechivi hamusati madzivisa kusvikira pakubuda ropa, uye makanganwa shoko rokukurudzira rinotaura kwamuri savanokomana richiti, mwanakomana wangu, usazvidza kuranga kwaShe, usaora mwoyo kana uchirangwa naye, nokuti Ishe anoranga uyo waanoda, uye anorova munhu wose waanogamuchira somwanakomana. Tsungai pamatambudziko sokurangwa. Mwari anokubatai imi savanakomana, nokuti ndoupiko mwanakomana asingarangwi nababa vake? Kana musingarangwi, vamwe vose vachirangwa, naizvozvo muri vana vasiri chaivo, uye hamusi vanakomana vechokwadi. Uyezve isu tose tina madzibaba edu epanyama anotiranga, uye tinovakudza nokuda kwaizvozvo. Ko, tingazviisa zvikuru sei pasi pababa vemweya yedu tigororama? Madzibaba edu aitiranga kwenguva duku sezvavaifunga kuti zvakafanira, asi Mwari anotiranga kuti zvitibatsire kuti tigogoverwa utsvene hwake. Hakuna kurangwa kunofadza panguva yacho, asi kuti kunorwadza. Asi zvisinei, pashure kunobereka gohwo rokururama norugare kuna avo vakadzidziswa nako. Naizvozvo simbisai maoko akaneta namabvi anoshayiwa simba. Gadzirirai tsoka dzenyu nzira dzakarurama, kuitira kuti anokamhina arege kuremara, asi kuti aporeswe. Itai zvose zvamungagona kuti muve vatsvene. Pasina utsvene hapana munhu achaona Ishe. Chenjerai kuti kurege kuva nomunhu anorasikirwa nenyasha dzaMwari, kuitira kuti mudzi wokuvava urege kumera, kuti ugotambudza uye ugosvibisa vazhinji. Chenjerai kuti kurege kuva nevanoita upombwe, kana nousina umwari saEsau, uyo akatengesa nhaka youdangwe hwake nokuda kwokudya kamwe chete. Nokuti sezvamunoziva kuti pashure akati oda kugamuchira nhaka yokuropafadzwa akarambwa, nokuti haana kutendeuka, kunyange zvake akatsvaga mukomborero uyo nemisodzi. Hamuna kumboswedera kugomo ringabatwa namaoko uye rinopfuta nomoto, kurima kukusviba uye nokudutu guru, kukurira kwehwamanda kana inzwi rinotaura mashoko zvokuti vaya vakarinzwa vakakumbirisa kuti varege kuudzwazve rimwe shoko, nokuti vakanga vasingagoni kutakura zvakanga zvarayirwa, sokuti kunyange kana mhuka ipi zvayo ikabata gomo inofanira kutakwa namabwe. Chakaonekwa chaityisa zvokuti Mozisi akati, ndiri kudedera nokutya, asi mauya kugomo reZioni, kuJerusarema rokudenga, guta raMwari mupenyu. Mauya kuzviuru nezviuru zvavatumwa vari paungano yomufaro, kukereke yamatangwe vane mazita akanyorwa kudenga. Mauya kuna Mwari mutongi wavanhu vose, kumweya yavanhu vakarurama vakakwaniswa, kuna Jesu murevereri wesungano itsva, uye kuropa rakasaswa rinotaura zviri nani pane raAbheri. Chenjerai kuti murege kuramba iye anotaura, kana ivo vasina kupunyuka pavakaramba iye akavayambira panyika. Ko, kuzoti isu kana tikatsauka kubva kwaari anotiyambira kubva kudenga? Panguva iyo inzwi rake rakazungunusa nyika, asi zvino akativimbisa achiti, ndichazungunusazve kamwe chete, kwete nyika chete asi nedengawo. Mashoko okuti kamwe chetezve anoratidza kubviswa kwezvinhu zvinogona kuzungunuswa, izvo zvinhu zvakasikwa kuitira kuti zvisingagoni kuzungunuswa zvirambe zviripo. Naizvozvo zvatinogamuchira ushe husingagoni kuzungunuswa, ngativongei uye tinamate Mwari zvinogamuchirika, tichimukudza uye tichimutya, nokuti Mwari wedu moto unoparadza. VaHebheru chitsauko 13. Rambai mune rudo pakati penyu sehama, musakanganwa kuitira vaeni rudo, nokuti vamwe mukuita izvi vakashumira vatumwa vasingazvizivi. Rangarirai vaya vari mutorongo, somunenge makasunga pamwe chete navo, uye navaya vanoitirwa zvakaipa, sokunge imi pachenyu ndimi muri kutambudzwa. Kuwanana ngakukudzwe navose, uye nhoo yewanano ngairege kusvibiswa, nokuti Mwari achatonga mhombwe navose vanofeva. Musakarira mari pamagariro enyu, uye mugutsikane nezvamunazvo, nokuti Mwari akati, handingatongokusiyei, handingatongokurasei. Saka tinotsunga mwoyo tichiti, Ishe ndiye mubatsiri wangu, handingatyi.
munhu angandiiteiko? Rangarirai vatungamiri venyu vakakuparidzirai shoko raMwari. Cherechedzai kuguma kukufamba kwavo muupenyu mugotevera kutenda kwavo. Jesu Kristu anogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Musatorwa nedzidziso dzimwe dzose dzisingazivikanwi. Zvakanaka kuti mwoyo yenyu isimbiswe nenyasha, kwete nezvokudya zvemitambo zvisina kubatsira vaya vakazvidya. Tine aritari isingatenderwi vanoshumira patabhenakeri kuti vadyepo. Muprista mukuru anopinda neropa remhuka munzvimbo tsvene-tsvene sechipiriso chechivi, asi mitumbi yacho inopiriswa kunze kwomusasa. Uye naizvozvo Jesu akatambudzikawo ari kunze kwesuo reguta kuti aite kuti vanhu vave vatsvene kubudikidza neropa rake. Naizvozvo ngatiendei kwaari kunze kwomusasa titakure kunyadziswa kwake, nokuti pano hatina guta ratichagara, asi isu tinotsvaka richauya. Naizvozvo kubudikidza naJesu ngatirambe tichipa kuna Mwari chibayiro chokumurumbidza, ndicho chibayiro chemiromo inopupura zita rake. Uye musakanganwa kuita zvakanaka mugogoverana navamwe, nokuti Mwari anofadzwa nezvibayiro zvakadai. Teererai vatungamiri venyu, muzviise pasi pavo, nokuti vanochengeta mweya yenyu savanhu vachazobvunzwa pamusoro penyu. Vateererei kuitira kuti basa ravo rive mufaro, kwete mutoro, nokuti izvozvo hazvingakubatsirei chinhu. Tinyengeterereiwo tine chokwadi chokuti tine hana yakanaka, uye tinoda kufamba zvakanaka pazvinhu zvose. Ndinokukumbirai zvikuru kuti munyengetere, kuti ndigokurumidza kudzoserwa kwamuri. Mwari worugare akadzosa kubva kuvakafa Ishe wedu Jesu, iye mufudzi mukuru wamakwai, kubudikidza neropa resungano isingaperi. Ngaakukwanisei nezvinhu zvose zvakanaka kuti muite kuda kwake, uye ngaaite mukati medu zvinhu zvinomufadza. Nokuna Kristu Jesu ngaave nokubwinya nokusingaperi-peri. Amen. Hama dzangu, ndinokurayirai kuti mutende shoko rangu rokurayira, nokuti ndakunyorerai tsamba duku. Ndinoda kuti muzive kuti hama yedu Timoti akasunungurwa. Kana akakurumidza kusvika, ndichauya naye kuzokuonai. Kwazisai vatungamiri venyu vose uye navanhu vose vaMwari vokuItaria vanokukwazisai. Nyasha ngadzive nemi mose.